Hello guys, welcome to another update ya manyati nyeri kupisa zamazono nyeri kupisa ma street so ndakunzira nyaya manyati vachi explain kuti vai abuse how na Gilbert Nyati zvese zvaitwa na Nyati vanenge vachitaura in this video vachi explain kuti zvakatanga sei kusvika pavari nhasi vanenge vachitaura everything. So guys, ndinoti muteerere to this audio. Somebody say Shanganazo shani bekutangira chao. Unoziya I think musondaenda kukliniki, musondarwadziwa. Ndichienda kukliniki ndandabva kubata mameseji ababakiki. Musi anga achangobva kuZimbabwe ndobva ndamabata futi again. Ane muzulu ari kudanana naye. Saka ndabata mameseji kudaro ndakazviona kuti ndine zvandaona ndobva ndatora ndobva ndaisa mufoni mangu. Apo ndaida kuti ndizvifowadhire mama. Ubva svika ubva ndibhutsura foni ibva yadonha. Ndichinodonhera uko. Handichitori nezvangu nhombo ipapo. Bvatora foni ubva mudeleta mameseji ese ayaya. Basiya foni yangu. Akatombonditorera foni. Kanza pana chako panapa zvinhu zvese ndezvangu ndakazvitenga ndikati it's okay. Batora foni. Vambongara naye. Apa mameseji andabata anga ari mari. Kikanga auya kikatakata hembe dzese kumusha. Auya asina kana hembe. Auya asina hembe kudaro. Ndikatomutengera hembe akunoko. Tonga muona malive yeTikTok atinoita aya. Ndichiwawata tichiita sei. I think mari yakabuda ipapo it's 15,000 rand. Yakabuda paTikTok. Tati payabuditso mari iyaya patati ngatibuditse tonditengera wana hembe. Yabuda mariya paenda kuakaunti kwake ndobva ndati ndisendero mari kuakaunti kwangu nezvanoda kuishandisa. But alright, 15,000 yaka tichida kubuditsa mari yeTikTok tinosendera terimati ndozvotisendera iri chenyu tomusendera ari US iwo zotisendera maranzi. Yakanyatso kusendwa mariyo ndichiona 15,000 ndikaiona tishi. Abva tutara kati havana tiri wasenda mari ya 15 yasvika ndati okay. Asina kana maowazi ndobva ndati ndisiro mari kuakaunti kwangu nezvandoda kutenga. Ndati okay. Ipapo ndakanga ndaisa laptop pachaja. Laptop yake yakakonekta nefoni. Ndezvese zvanenge achita foni vanovhura laptop unozviona. Ubva buda akafonera ukabuda ubva ndairako yake kunze. Saka ndakangonyuma ubva ndanovhura laptop nditone zulu yarotomuisira mavidheos achichema achiti ndisendera mari chichiona. Ubva senda mari saka iye afunga kuti haana kudini haana kuzviona. Ndobva ndakatora mameseji aya futi ndobva ndamaisa futi mufoni wangu. Zvese zvaitaurika kubva pakutanga zvese vandatora vandafowadhira foni kwangu. Vandagara nazo. Noti ndakafowadha kunamba dzake straight. Ndakashandisa laptop kufowadha namba dziya. Saka I think iye akanozviona kuti alright mameseji asendwa.